ane nyaya yeyo tukainisa mai vake vanhu ndiwo wakauya uchitorwa namai ava vachikutora uchibva kwakanga uchibva uchiuya kuzogara pamba pavo vari mai nini vako ndini mai guru mai vake ndimai ndimai here apo kwauri ndimai vanotukwa here amai aiwa ndakavatuka asi mai vakangonditi wewe bhabhano nemhuri yako tsvagwe kugara ndikati nekuda kwei nai mai kaza kwadza kwanditi iwe unonyanya kudiwa nababa vako saka ndakodzera kuti iwe ubhibhane nemhuri yako muende taura nyaya yenyu amai achizwa mukomana zvamamuwisira kudari zvandamuwisira kudari mwana uyu pakakuvara baba vake apa baba ndivava taitora matombo tichiti ni kwangu baba kwavo saka pakaita mazuva vakuvara uyo asingatori matombo ndokubva hama dzemurume wangu dzatisa dzina mari yekuvabetsera kurapa ndikati aiwa divi ravo harina munhu ari kutora matombo ndakumaunganidza kana vazonzi vave kuchipatara tonogaya matombo orapa ndikatomudana iyei ndikamuudza ndikuunganidza matombo kana baba anzi vava kuchipatara matombo aya togaya tiri pamwe chete toziva kuti pabuda dhora roenda kuchipatara saka akazoti ndabuda ndaenda kuchechi ndobva ndawana agaya matombo ayo pakunomubvunza kwomwanangu wazogaya sei wega indakakudza kuti kana wogayiwa togaya tose tiziva kuti mari ipinda kuchipatara kunorapa baba idhora zvikaenda ndakafonerwa nababa kuti ndigaye matombo iwayo ndikati baba vaiziva here kuti kune matombo iwe neni nditi sitaiziva kuti ndiri kuunganidza matombo saka wakazogaya sei ini ndisipo ndobva anditi kuti ndimi mai vemuridzi wawo here ndikati aiwa kaini ndiri muridzi pakumasenga kubva kumunda achinda kuhamanga asi muri amai pamusha paviba saka inzwa yamai baba mataura zvakanaka vari panapa baba maita zvakanaka mauya nyaya dzakadai sokuti tisingadi nyaya dzemisha yevamwe varume vanepii dziuye kuno kwatiri handiti dzoda kugadziriswa nyaya mumusha nababa kana muri toshupikawo nechirikadzi dzisina vana baba vari mudzimba kana imi baba muripo nyaya yakadai so yaitika yakambosvikere kwamuri kuti ndo dambudziko ravepo remwana nokuti kana mwana auya mumusha menyuka ndo musha mababa vake kana akubuditswa mumusha kunzi ibva uende ubve pano hazvisiri izvozvo hakuna kana isusu hatitonge matare tichidzinga mwana mumusha mababa wake but mwana kana auya mumusha mababa vake ari kuchengeteka arikuda kunopasa here ukama hwamai vaawana vari mumusha hazvisiri izvozvo tiudzei nyaya iyi ine mamboka handidi kuti ndinyanye kunyenyeredza panyangu yevana namai ava ava mai ava ndivana ava vanga vachimbowirirana kubva kwese kumakore ose yangu kuvhura munda vakavhura iye ngoma ndaivhura chiwirirana itomwa achitumwa kwazoita vangu mukomana umwe mukuru anga asingatombodikana kutumwa ivi ndo wandaitotuma kuti torawo matombo mounganidza kusaidi kwangu avo mai vandava pachindima chavo kuti vatorawo matombo avo kusaidi kwavo vachidi vawana zviviri baba pakaipereka ini manje zvandakazoti inini ndashayiwa zvangu mapiritsi mukomana akati baba ndoita sei ndikati shamwari ndashaya mari yemapirisi matombo akangoanza namai toita sei ndomagaisa here ndikati mwanangu kana uchikwanisa uchanzi ugaisa matombo aya tora kuti ugaisa asi wazodza muchemekana kuti matombo ndagaisa here kana kuti modini matombo namama saka indozorwa kunzi vasichakudhana zvazoita sei inini vakandifonera ndikamapindura pafunzo ndikati ai zvishuwa indi ndakamutuma nenyaya yekuti handisina mapirisi ebp handisina mapirisi ekumwa ekuchoka kwakatakaita gumbo saka ndo problem here neshiwa imi makazokonfema kuna mai kuti ndini takamutuma ndopandiri kudai baba amai mwana uyu kana akanga anzi nababa gaisa matombo chigaisa matombo iwayo aripo iwayo maida kuti aite sei uyu audzwa nababa unzi gaisa matombo ndaida kuti andiudzewo mama ndanzi ndigaise nababa iye ndakanga ndamuti kana wanzi kugaisa unotorawo umwe wako mugaisa muri vaviri toziva kuti pabuda mari asi akangogaisa hana kana ngonifonera kana mundiudza kana kudii zvatinoda kuti tikubatsirei hatireverere mwana kuti azotaura mashoko amuri kunoisa mukati menyaya
ekutiwo akazonditi angarenye akatondidza kuti pana hamusimi muridzi hapana chenyu. Izvozvo usasvike ipapoyo kana uchitaura namai avo. Handiti unopanzwisisa. Anotaura mashoko iwayo, anotaurana mashoko iwayo namai baba. Siya kuturikanidza makubo ako. Iwewe kana utaura naamai avo usade kupinda mumaafezi amai ava nababa. Ukuzvinzwa? Kana uchida kugarisana muupenyu usapinde nyaya dzamai ava nababa vako. Ava ndamai vako. Usade kuvapatsanura kuti hai ndina mai vangu. Iwe pamba pamai avo. Saka vanhu muchizoona kuti kugara munyika unogara uri rombe uchida kwawagara apa wazodii apa wadai wadai. Vana vese vasina kuperekwa mumusha namai vanenge vari mumusha ipapo nguva iyoyo vese dzayunduka. Kana kwedu tinavo vana vanenge iwewe kana vachiita unhu hwakadaro hwakashata. Nyaya yamai vako nababa vako haungaizive. Dai waiziva ungadai wakati handikakuenda kuna baba vakaramba baba mai vangu kana vakaramba mai vangu. But harisi basa rako. Wakaenda pamusha pababa vako. Mai avo vakabvuma kugarisana newe. Dai vakanga vasingade kana amwaingopagara from day one. Tinovaziva mamai avo. Ukaona wakutonyumbwira zvaurikuita izvo uri pamba pavo kuda kwavo avo. Handinozvinzwisa zvandida kutaura. So chandakakudedzera kuno kuda kukutsura nekukupa nguva yekufunga semunhu kuti chinongonzi mai chii. Handiti vade uchiteerera kuti instruction yavanenge vakupa. Baba mukuti ndigaye matombo vati mama vakanga vati zvakati zvakati. Handiti ava vane right yekukuudza manje kuti ita zvakati. Mama ndanzi ndiite nababa matombo aya ndakutogaya baba vati zvakati. Nokuti avo vaitotaura vega kuti kana baba vazoti havana mapiritsi handiti togaya chii stafu yavo toenda kupi toita zvekuti vaone mari yekuchipatara. Handizvo chinangwa chavo chakanga chiri chimwe chete but kukorokoza mari. Munhu akafunga kuti saka zvandazopuwa 2 cents kweivo vatora mari, zvandazopuwa 3 grams kweivo vatora magrams mangani. Ndo nyaya inonetsa kuti nyange ukabuda usina chinhu ukataurira munhu kukorokozeni kuti hatina chatabuda nacho mazino. Handiti saka inoda kudzorera ukama hwako namama. Handiti baba matauriro avaita ndo andada ekuti ndo vakakutuma kuti gaya ndazoda kuti ndidai. Chinove ndo chinangwa chakanga china mai ava pamusuwa varipota nyaya yavo vaizvitaura. Asi iwewe manje wakangoteerera zvataurwa nababa zvawakataurwa namai hauna kuteerera. Handinoda dambudziko rako pariri. Mama baba vazoti matombo aya kureva kuti zvavakanga vakamirira. Vakati kana baba vati havana mushonga wekuchipatara togaya chii. Vanga vari romwera. Iwo wakazoti manje baba vandituma kuti ndigaye mama hapo ndakugaya ndichishandisa advantage yekuti baba vati gayai. Zvabuda. Handinopaona hondo yako yekuti zvingani zvakabuda ipapo. Nyange ukazvitaura nhasi hazvisiri izvozvo zvakabuda. Handinopaona. Saka ndoda kuti ukama hwako kana mukanzi vana saizvozviso hakuna baba vanoda mwana asingavateereri. Amai havanofanira kuzviziva izvo. Kana ivo havangamude ndosaka waona vakutanga kuita maproblems newe nokuti wakavaratidza kama wakwadi kuvateerera. Handiti kwawakabva kwese uko mamuchiteererana namama wakakuudza unoita zvavataura. Handiti
ipapa unovateerera. Saka ndoda kuti udzokere kunovaka ukama namama wako, uteerere zvavanotaura. Baba vanenge vari kupa pamusoro imama ndikutaura nemwana baba vanenge vari kwavanenge vari. Handitika iwe ugere pamba nani handiri kupaona mese imi muri tu mai nemwana munoripota kuna baba vari kwavari ikoko. Handikupaona. Saka vanhu vanogarisana vanofanira kuwirirana. Kana mawirirana pakaita problem mosvitsa kwainofanira kunge ichidii ichienda, kwete nyaya dzemumba, nyaya diki stereki. Kwagwecho nokuziva ndokamunogara kubva panapa zvinokadai kuya kudai imari tusvike pano $8. Handiti mungadai muri mumba izvozvo sokuti baba ndiri kuona kuti hatisi kuchawirirana namai nenyaya yekuti makandituma kuti ndigaye matombo. Ndakangoitawo ndichikukunza zvamataura imimi regai ndiite, but ukama hwangu namai hausiri kunomira zvakanaka. Kwete nyaya yekuti utaure naamai avo uchishandisa baba vako. Uri kuzvinzwisisa zvanoda kukuudza kuti nokuti baba vanditi saka handichisina respect kunamai. Ukasaremekedza amai ava vari kupa maronda ava ndikutaurire. Kusangogara chete kwako zvakanaka pamba pababa vako. Handiti ironda rekugara uchifunga kuti mai vari kundida rundinge ndiri pano, ivo vakambokutambira from nowhere. Hatidi kuipisa zvinhu zvine zvakanaka. Handiti mwana unogara uri mwana, haupinde mumafezi ababa namai. Handiri kupanzvisa haupinde mumafezi ababa namai, and you take note sides. Toteerera zvinotaurwa namai zvakakosha, nondiwa unogara navo papo. Handiti vati muridzi wemuchaiwo ndibaba vako, ndiye murume wavo amai avo, pamba pavakagara pamba papo. Handiti saka mukasaita ukama hapana kwateti chidii. Saka ndakakudeedza kuno kwete kuzokutonga. Ndakati muwidzei pano ndoda kumutsiura mukomana iyeye. Andaitokunzira kuti haneno kuti irume rakaita serandautaura navo. Because ukaona pamusha watangidzira una makore mangani? 26. Uri mwana mudiki zvisingatomboita. Mai, mwana ndewenyu. Makamutambira mumusha ane makore mangani? Makara naye kwemakore mangani? akukwana makore 2. Akukwana 2. It's too early. Muchindudza ndagara naye 15 years. Ndakumbudza kuti uri kuona here kuti pa15 years wangori kukanganisa 15 years nenhingi. Anoda kudzoredzerwa. Mukaona kuti mwana akubuda, handiti kudzoredzera mwana ndiko kwamaita. Asi madzoredzerana naye kana kuti mamutsana naye zvamakamutsana naye, baba makavaudza here kuti baba ine mukomana uchatadza kuwirirana, pamakati agaise matombo ini ndaenda muti zvakati zvaasina kuzoteedzerawo. Pavakafona ipapo ndakavaudza kuti ndaenda muti ndaunganidza matombo, kana kugaya togaya tose, imi moenda kuchipatara. Right. Akwira muti nekumashizha mwanawo. Handiti but tanga tichida kuti akwire muti. Handiti nokuti chinangwa chedu tese ndechegumbo iri. Ndozvamakanga kuchitiudza kuchiripota pano. Ndochinangwa chedu tese. But process yazvoita kuti baba vazoenda kuchipatara ndoisina kufadza. But chinangwa chokuti baba vaende kuchipatara makachitaura pano. Handiti saka tiri kuona kuti chinhu chakaipa ndotoda kugadziriswa. Vadzoka mama. Chinhu chinangwa chiripo chimwe chete chamakanga muinacho. Handiti saka mwana wenyu ndopatoda kuti titaure.
muri kuti chii nemwana nyaya yaakaita ana kugaya matombo akaenda kunodya mana akagaya matombo akanopa baba kwamaiti akagayiwa matombo tinoda kuti baba vaende kuchipatara chinangwa chinji achiri imwe chete nzira yakashandiswa yekuti mari zvoenda kuna baba ndoiri wrong nokuti makanga musingachaziviwo kuti zvafamba sei yani ndopane nyaya ndo mauya kuno izvozvo dai takanzwa kunzi mwana uya akagaya matombo aya akazonodya mari iya ndopatikana tichimuti kweiwe mari wakaisepi ko kana yakaenda kuna baba chakaipa chii kana yakaenda kuna baba mambo hapana chakaipa asi chakaoma ndechekuti kuti ndizive kuti mwana uyu ndichanyatsobatana naye pakaoma nekuda kwekuti izvozvi chero kukanganisirana kwatakaita hana kana musi wakambouya akati mama mukasei kana kuti zvakadii nhasi mauya kunozvo mpiri tadaro izvo zvichero tichiuya kuno kudai kugara kwedu kwose anongowadzana nababa nemugirlfriend wavo neni kwete saka ipapo pakaoma mambo wangu ndotoona kuti kana ndakutaura nyararai ndoda kukuvhikai mashoko amunoudza vanhu hakuna mugirlfriend wababa muri kuudzei mwana kana muchitaura izvozvo mbudzi museyamwa amutitaura zvinhu zvakapusa kamudare muno midare redu rechivanhu anowadzana nababa vake nemugirlfriend wababa vake muri kutaura kuti chii chamuri kutaurira dare redu rechivanhu kutaura hereko withdrawai mashoko enyu amuri kutaura abvisei mudare mashoko amuri kutaura ndotenda mambo ndandisingazivi asi kuva kuri kutodawo kutsanangura ndati abvisei mudare mashoko amuri kutaura akaipa zvegirlfriend wako murume wenyu negirlfriend rake hazvisiri izvo zvatiri kutaura panapa tiri kutaura nemi nemwana zvemugirlfriend wako hatimuzivi zvatinei naye tiri kutaura zvechi zvemwana uyo haasi mwana wenyu kwao mwana chamurupara kudza kuti mwana womwe mukadzi akaenda hadidi auya mumusha kwaakakurira hana kukurira musha menyu muchimurayira zvamuda kuti anga achirarama achiita handidi ndo zvatinoda kuti timukumbire mwana uyu timudzidzise ndamuudza kudhara kuti pamusha pauri kufungwa ndepababa vako pasina mai ava maipadzoka muchiti muri kuenda kupi kana musha wacho muchiona musha wachona wainge uchigarika hatiri kuti wawana uripo inhawe kuti muripo samai pamusha pacho mai kana mauya kudare handiti ngatiitei dare tibatsirike patoda kuti tibatsirike zvemari ndoyandiri kuti makanga muchida kuti irapise baba mwana akanogaya mari achishandisa simba rokuti ndaudzwa nababa handisi kuzvivanza ndo pane mhosva yake yatiri kumuudza kuti pawakaudzwa nababa kuti wakugaya ungada wakatora pfungwa kuti mai vakanditi handiti mai taakugaya chi matombo aya atopedza haasi kumiswa nemi kuti asagaye ototora matombo akugaya nokuti baba uda kuenda kuchipatara zvamakanga muchida hapana changa chakaipa but ndiri kunomurambidza gwinya mai chinonzi gwinya kushaya respect uchiti nekufunga kuti kune rimwe side rinenge richikudhifenda uchiita chinhu chakaipa unopa uri imbwa uchishupika hauna paunogara handiti upenyu hwatiinahwo mazuva ano hausi upenyu hwokunikiri hwokurivara kufunga kuti munhu urarame zvakanaka unofanira kushandisa njere handiti kushandisa njere irishei anofanirwa kukutorai kuziva kuti pano pandakauya ndakavinga maya baba ndevake pati pana mai vasiri vake pamusha handiti pati kuti vanhu kuenda kuna mashoko akadaro mai ndimai handiti ini ndoda kuti munditaurire kuti mwana uyu hasi kuramba zvaakaita akaita zvinhu zvaakaudzwa nani nababa handiti saka kana muchitora iye muchimuunza kudare hatimuunzire chinhu chaakapuhwa odha nababa vake handiti mapadzo
atitore mwana tomutonga nehau yaakaudzwa nababa, angadai akaramba here? Ndopane mubvunzo wangu, angadai akaramba here? Kana imi mukamira naye muchimupa mhosva yakadaro kuti wakazogairei, hamusi kutaura nemwana, taurei nemurume weimba. Chandiri kunoramba manje uyo ndechekuti anga ari yenyu, imuri mamwe anhonga matopo. Umwe noumwe umira panyaya yake, ndokuti tigadzirise nyaya dzedu dzodii dzofamba. Saka uyu baba, ndiri kuda kuti mukomana wangu ndinozviziva zvinowanikwa mumisha, mashoko akanotaura namai vake kuti anga ari yenyu here matombo acho. Matombo anga ari kuseni ngoti nguva yose izvi ainhongwa nani? magezi okutanga pandakamboropa mubhavhu yekuposhwa murodi, ndiwo wandaingotuma mukomana nokuti ndiye anoteerera. Mukuru wacho akambondirova. Mukuru uyu mwana wamai akambondirova, andirova kudaro. Ndikaona kuti ndangokudhibha chakubva kugrade 7 chaichaipo kuti chamwari enda kudhibha. Airamba ezvinani makore mangani? ane 27 mudzingei pamusha? akandira mukomana. Saka inini ndikaona kuzwa nezvandiri kutaurirai, avababa kana munhu ababa asingateerere mitemo yenyu ngaabveka pamusha. Kana achidhifendwa naamai avo, musi wavanorohwa naye ndo musi wanozotanga kuti ngaabve pamusuwo. Mwana kana muri pamba mukamuona kuti mwana haachanhikirira, chinonzi kurumura kamwana mumba, handiti mukabva kudoro na12 mukanokapo mukanzwa mwana kachiti mama baba vari kunoka panze, chitozivai kuti hapachisina basa reusiku ramuchaita kamunhikako kari mumba imomo akarate, handiti ndokurumura mwana. Saka mwana wenyuyo mukutaura kuti 20 years nekuti mupei peace order kana protection order yekusvika pamusuwo. Imimi mukasarudza vana venyu muri kuuraya musha wenyu. Dakukuudzai ndakatotarira ndozanoza kuti kuzvara kunorwadza, ndoganakati ndoita sei. Then ndatsvaka futi masponsa aya, ndatsvaka imba yanga chigara masponsa vaisa zvipamupamu. Ivo mai avo pakutora moto kakupisa zvipamupamu imba nemwana wavo mukomana mukuru. Vasungisei ndototanga ndakatoona kuti upenyu hwangu chaiwo hwakatondiomera papapande. Inzwai, upenyu hunoomeswa nemuridzi wawo. Mitemo inoshanda. Mai ava kana muchinetsana navo nenhau dzekuti vanoita zvinhu zvinosungisa, vaudzei kuti mai zvamuri kuita izvi zvinosungisa, imba haipiswe. Handinoziva tichinge tatozviziva kuti munapisa imba tomuripisa mombe kudarira mama. Saka ndazokanuka wakutomhangarira mukomana ndikati dai vanga vakataura takauya tikataurirana kuti mwana oita kutienda kunomhangara kwamangu taitoudza kuti aiwa kundirova ndikupisa kwamakaita dzimba tozodii. Saka kuzochiita rema tasingatitaura zvakaita zvezvipisa imba. Ini chandauda kubatsirai, chandoda kubatsirai baba, chandoda kubatsirai ndechekuti mukomana kana akataura mashoko ataurwa namai asina kumuripisa wai nekutaura mashoko iwayo kuna mai, then ndokudzoserai kumba. Ndakudzoserai kumba, ivai nedare mumba. Handiti mapadzo uyo mukomana wemwana wenyu wamuri kurova iyoyo makuna kwatiri iwayo kuti mwana anonorova achi baba kana kuti mai ivava. Kana mai ava vachifarira kuti makarohwa nemwana, vacharohwa ivo. Mubate mashoko angu andiri kutaura. Handiti mwana iyeye musamuchengete mumusha, asi mwana iyeye murume baba ivavo vamuri kutaura ivavo havasi mwana mumusha. Handiti vabisei vaende kunoita baba kwavo kumba. Handiti ka ukona munhu achikosvika kuti akabva kupika kusvika pakukurovai hatingasekerere zvinhu zvakadii zvakadaro. But nyaya yekuda kuti titaure uyu mukamusa kuita kunge muri kumusarudza, kumubvisa, kumuratidza kuti ndiyo wamakaisa ziso munhikiri, ikozi yamunenge muchizvisikira mumusha.
hapana wandinoti kwamwani pane mumwe wacho wavo mukomana ndozvino ari bheru ari kubheru ndakambomutaura ndemwana wangu chitarira shamwani ndomumwe wacho aitumiki iye ndoanotumika ndoanotumika ukugwereka shamwani ndachotawo nhingiri shamwani mapirisi angati apera akanotumira kamani baba akuti mapirisi ani apera akaoraiti mwana uri mudharega ari kutumire pafoni muti mwana mapirisi kuti apera izo nhasi apera ndisina kana mapirisi okumwa embavha anomwewo ebp ndinomwa embabvu ndopamakaona iye aiwa ndakachavhodwa alright ndada kutoningira iye mukomana wenyu iyeyo ari kupi ezvi aripo pamba imi mwakabva mapapo ndakatoona kuti upenyu hwacho wakatondiremberera nokuti zvinhu zvacho zvanaitika nokuti apo akatosvika kumunin'ina wakewo akabata cheni ndabva andoda kuvhura musoro wani wababa achibva ipapo akatibatira sando tiri pamamiwo ndikamuriginowa ndikamusiya ndikazosvika kumbai ndikuya kwandisvika paya kanzi iwa kwatitsvakwa nemwana wako nokomana ushanda pamai nebhemba saka ndorarama serai kwamunogara hakuzvive here izvozvi tinotogara ikoko ndakatopedzera tatobvapo mazwa here mubvunzo wako ndiri kutaura nyaya yekuti handingati nyoka yapinda mumba ndopisa imba kuti nyoka yaitoda kuti nyoka ibude mumba handiti tinotsvaga minzi dzekurwisana nenyoka mukomana wenyu iyeyo mukunonokera iyeyo ukaona mwana achisumudza simbi kana ruoko rwakachiisa pamuro mwana iyeye muri kumunonokera muri kumunonokera handitika chekutanga munofana kutanga matofunga kuti mwana wangu asakupenga kundurova handiti motsvaga imambo wangu pandakakutora ine navamwe pamunini tikatora nepabva pakandiroka kanzi ndandakarohwa nembanje handiti maswa musungisei aende kurehab imoona mai imi muri chii handiti kuti mutaure muno mudareni handidi kuti mutaure muno mudare imama iminyararai muri kunzwa here hamuna kudedzewa kuno kudare ndikatokubuditsai muno matukwanani vanotaura izvozvo hapana novarambidza imi muri tu mukataura nezvozvo hatipindire mazviri murati vakuti ichi makabatanidzwa here navo vakapiwa here mombe yekunzi chii imi musadaro imama imi ndikatokuripisai vakanoramba muchitaura mundo kudare teererai dare kana mama waya kudare tasikarotoziva kuti ndimani muno musadaro chamungadai vavinga kunoda baba tichikuona kuti vafamba sei negudzu handitika ndorei basa iro ndazviramba zvataurwa naama yavo kana mama akateerera ndazviramba hamunozinda ndichizviramba hamuna here kuzvinzwa ndichizviramba ndazviramba kuratidza zviri romwe ndopamungadai vabatirwa kuti vakanga vachida kunditi zvakazodai zvakadai vakaudzwa namama usati ruzive kuti ndimukadzi wevavo hatizvizive chandiri kudai ndechekuti baba ava uyo mukomana wavo kana ari kuvateerera achiita zvakanaka ngaaramba achiitira baba wake zvakanaka handiti ngaaramba achivaitira zvakanaka but asingaposhiwe kuti pamba pandakagara namai avo handi munopanzwisa ndopandikuda kuvakawo kamahwe handiti ndozvatiri kuda uyo mwana ari kurova baba onyange tisati tamuona tatoona munhu akashata muupenyu akaipa handiti saka ndoda hwai shamwari kudzidzwa zvandiri kutaura ndoisa hwai ndoiziva kana kuti $100 uruzvinzwa ndoda kutoiona kuno kudare kwangu kuno kuti ndauya mambo kuzobata makuku emashoko andakataura kuna mama handitika wokumbira ruregerero kuna mama ndine urombo kana ndakataura mashoko asina kukufadza handiti
ngatiendei kumba tigare zvakanaka. Ndomai vavo. Handiti musha mukadzi. Ezvino zvakuita kunga mai avo manje vabatana nevana vavo vakurwisa iwewe kuti out. Baba vabuda kudhara. Atitendere zvinhu zvakadaro. Mai avo vakasatsura vana vavo ivavo vari kuita basa ravo vachasara mumusha vasina mwana mumusha. Toda kukudzana mai. Ndiri pano atitendere vana vakadaro mumusha. Ngavape. Peace order ndosaka mutemo iripo. Suka. Tenda kugara kumba kwako. Tamani. Tenda kugara kumba kwako. Ngavape mumusha. Nokuti vana venyu kana varivo vakudzinga baba mumusha vakupindira pasiri pavo. Unowa baba. Vakakubereka. Hazvisiri izvozvo. 14 days kubva nhasi. Shamwari. Svika musi wa 14 August. Toda wai yamaya. Tapedza dara. Wai kana $100. Ndinoda mambo. Wouya nayo. Wosvika woti mambo ndauya kuzobhadhara wai yangu yandakataura mashoko asina kufadza mai. Handiti? Mugarisana pamba zvakanaka. Baba vako. Usavasarudza. Namba yepanze yakatiwandei. Yes, good.